sorry guys, network iri kutinetsei panapa, network iri kunetsa. Yadzoka. Bedwe hanzi zuvanzi vatanga kuseka. Bedwe yakachena zuva musadaro bedwe zuva yakachena wani. Kutombora tombo, kutombora tombo, kutombora tombo, kutombora. DJ ariko manheru pa after party. Kutombora tombo, kutombora tombo, kutombora tombo, kutombora tombo. Kwasala tichikuimba. Beti makaya ushu. Mam chibunda beti uyu beti. Chi organize hii guys i band racket. Chi organize hii kuti maiti zveti auye katina kigona hii kuti zviri kunakidza sei. Ona hii zviri kufaya sei guys. Chi organize kuti beti auye pahaiti ya. Tifare. Oh yere. Oh yere. Oh yere. Vanhu vanogona zvavava zvimwe nezvimwe jera zidawi. Vanhu vanogona. Oyo! Oi! Togona ngonanzva because muti hakunanzva vanogona but vanoisa vibe. Vanogona. Their vibe on their own. Tukinda kwa Father City guys, Kempton Park. Kempton Park, we will be there. Tichaita ka live kadiki Kempton Park manje. Oyo. Timu Kempton Park, timu Binoni, timu Muduze, tichipedza apa tiri kuenda ku Kempton Park kuna baba Harare. Tiri kuenda ku Cape Town kuna baba Harare nhasi. Ahoyi Kempton Park, ahoyi ma diaries, ahoyi. Tukwenda ka uyu anzi shumbreza ari uyu shumbrezu anzi vaimbi vari kure ndindakagara pasi network yacho iri kunetsa ndikuita chitiza wakambouya pana pavapfumo manonokerwa. Hold on. Yadzima. Oyo! Uyu ari kubva neukombiya pia soni. Uyo. Hey! Aibo! Oyo mbuya kaya soni! Oyo! Mbuya pipi to the wiwist! To the way! Honestly,
limfitire guwa riri authentic. Kana nechekumitsa everywhere pese. Hey. Titende mbuya Pearson titende. Oyo. Oye mwarandeka. Ndakuchimba maje ndo. Yeah, vai ona. Amen. Hey. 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 Proud mommy. Asatane mwana achirwara zvokuti aingotakada ungoti ungonditi ruoko pawo ngokuda zvako. Welcome to social life. Ndorara ndakagara nababa wake asi Mwari usatambe noona kwamabasa vakashara mwana uyo achichata akachata muchato unotisa Natete aibhururuka.
network iri kunetsa, even wifi yacho kusite kunobva isikubata. Sorry guys, sorry. Ndinongotenda pamusoro pemwana wangu nemurume wake mkwasha wangu ndomutenda mkwasha wangu ane rudo zvokwadiwa ndinotenda nezvaakandiitira handitauri anondiitira zvakawanda saka ndoda kutenda nekuda kwewana wangu ava mkwasha wangu Solo shirimayo. Dashi washuya. Shero. Iko ndoka ndiri kuno John. Musati mbuya wapia so. Ndokurowa mukafenta. Basho wale vakomana. Ndikuya. Mwana washindoiba. Ile sisipa. Wewe wale predicament wani. Avagoni kufamba neshanga. Vano tase zvaita vatezuva zvazvichingoenda. Right. Ile zvitasongana nenguva youzvo. Ndirapi vanohwa madhyabuzani kakuchizviwa. Pinterest to the wewewe. To the wewishto. To the wewewe. Tinokugashira imata mama. Robe yamunombiri varwachisongana nouzvo hwavo. Avo! Pinga! Pinga! Vanichengeta chinovhira. Saka iniko zvino handizvika zvichiita kuti ndogara nemi kozvebasa renyu aiwa zvinazvo zvambobva pakapiya kuti vachingondorongedzera turusi dzangu dziuya saka handizvikani take off to the way. Ayo jaira mai uyu. Jaira nai. Ndo mbinga wacho. Reach cousin. Share life history yako here. Kana ushare the business. Isai business ndere Mari. Life tinoona Tinozoona life makuwa vanozoona kutaura. Kuda mari. Kuda glimpse some of the juncture. Who does that? Hapana munhu anondiziva like kubva kudzara. Ndakauya muno muSouth Africa 2005. So if patime iyoyo kubva 2005 kunosvika kuna 2013 maybe vamwe vaizokuudzai a bit about me. Ini ndakasangana nemurume wangu kuZimbabwe. Then ndobva so ndakauya ndobva avanditora kuJoburg. Vachinditora kuJoburg taipfuura kumasabhaba kwese ndichiti pamwe ndiyo isabhaba kwatiri kuenda ndoona tapfuura. Where are we going? I didn't know kune mukuku. I did not even know. Panguva iyoyo maTV edu kaibudisa ZBC kwanga kusina na SABC saka wanga usingamboone dzimwe nyika kuti dzakamira sei. So takafamba tiri kungopfuura kwese kwakanaka. Baba ava tiri kumusha head portrayed an image yekuti iwo zvako zvatoita. Wakutoenda kuJoni wakutonogarika. Saka ndakatooneka mai vangu vakati watoshinga kuenda kumunhu wakasangana naye zuro uyu ndikati ndatoenda. Ndisina passport. Mai vangu vakaita hawari zvisingaitira baba vangu ndikati ndakutoenda. Zvandaona ndazvifarira. Baba yavo ndogara ndichivarimiinda nyaya iyoyo. Takapfuura kwese kwakanaka tikapfuura. Kuzonoti kuti kuda zvinhu as a person. Murume wangu aigara handiti muri kuona material yakaitwa apa
kuno kwanoitika stop nonsense. Ndomai wena baba mai. Angava nje pandara. Ndakagara nemurume wangu, he was a security guard. Achitoka. Wakataura rimwe basa wanuka. Ndo basa rako iri. Akatoti madam ndo zvitoripo. Inini kumba kwedu ava bhudzi roora chaiyo hapana. So ndakaenda kumba kwedu ndikanoti ndochi zviripo but vanotsvakirai kuno. Tsvakirai kuno yacho type yayo inonzi fake it till you make it. Inini ndaenda kuHarare kubva ukadoma. Mai vangu vaskipa pati yemusikadzi. Vaskipa pati yo ndofunga vafunga kuti maybe I won't be comfortable but I'm okay, it's my past. It's your past. Kutowanda vanhu vanachi wakusana Africa kuti kwachochozokona network iri kunetsa everywhere mamoyo mudini pese iri kunetsa. But chandaida kuti I had a toti ketex paside pamwe kapisi chingwa tonto 500 loisa mumba kawiki kaitombochova tinechi muriwo yake yauya yanga yakuchengeta mwana ahead mwana from the previous marriage. So yanga angaenda mama wangu ndobva taita umwe ndobva ndamuendesa kuna mama wangu nokuti ndaenda kuti ndine chimotikari chitakura vanhu ndikati mari yange yanga wana it was 150,000. That was in 2014. But ndikati kuti achaita zvine musoro ndiani. Waraitira chaikati hayi zvishoma zvamwana. Inini ndakaita form 4 kai ndakatongo chakaenda kuchipo kunotengeswa mota dzinenge dzarovera kuya uko. Kusizi CMD. Ehe baba vamwana ndobva vanouya nechimota chavo chakaita sechirapo icho. Inini ndobva paita nhamo tiri kumukuku kwedu uko. Handiti ganda rangu ndiriko futi ndanga rakangodai ngozi ndaida zvinhu. Mumukuku mangu maitove neshawa netapu. Maplasma yayo maibhohwa uri kunzi asi ukapinda wazoti yandanga isina mari yechidhina ichi asi mukati anofanana nevari pai chidhina. So baba mana vatenga kamota kavo vanowiki chimota chauza ende varongwa kutitengesera hanzi chii zvinhu chacho baba mwana aiwa ini taitotangatinagaisa donje munzeve mukuku away from us pastand pakabva pashaika munhu tikanzi haana mari yekuendeswa kumusha pari kutotengeswa stand yaita 25,000 ine 70 handiti vandatora 25 yangu vanaenda ndikanotenga stand. Murume wangu izi vanhu veyu vanhu vakauya kudhara they acquired ma-IDs avo zvatonaka kudarika isusu. So akaenda akandikati chinditengerawo ndobva anditengera stand. Anditengera stand ndakaisa 2 marooms nemari yandanga ndinayo. Ndaisa 2 marooms ndobva ndambogara marooms aya mari yandichichengeta ndobva ndaita mamwe 2 ndobva aita 4. So ndane property yangu ine 4 marooms. Baba mwana chimota chavo vachidhonza vaendesa mheno kuploti kwavari kuda kuchigadzisa. Remember vachitenga 69 ivo vane 70. Saka havasivanhu vedheko vasava ne 1,000 vanga vasisitorini vakamboti vanhu vedheko ndatowana contract yekutakura vana kuchikoro ndikati mumwe nemumwe ngaitichi zvinhu zvake. Indine kangu kaya kari kumachuwa kake 4 rooms kaya kamachuwa ndachengeta kandinako nekuma 4 rooms kaya ndaisa mamwe 4 ndave ne8. Those rooms ndaimaitisa patime aita 600. So pa8 rooms ndaiwana mari yangu ndakachengeta mari iyoyo. I bought another stand. Mastands ekunoza kuti mari kada kuita mari endai kulokishini. Zvinoda zvidu zvinhu zvavo zviri fancy and all but uchida mari enda kulokishini. I bought another stand nekamari kangu kaya ndobva ndavaka ipapo ndakatanga ndaisa mukuku ndikati rega ndimbotange neine mukuku. Mikuku inotorentwamo kudarika
dzimba because vanhu veuku havana mari. Okay, fine. Ndane zvangu. Baba mwana yavo yakutomuruka akutokomplena kuti uye mutori chimota chenyu chakudya tambo nemakonzo. Ndopa vakazotitengesawo a story for another day. Variko tichirarama kudaro murume wangu akazviendesa kuchikoro kuUNISA akaita degree rake re-environmental safety management. Vakabva vaitowo laki ndobva vawana basa ravo ranga rakangonaka. First property takatenga property yatakatenga ikoko futi tatenga. Remember ndane yangu dzangu 2 tatenga imwe. Baba mwana mari yavo yakuitawo ichipindawo. Ndakadecide kuti inini I'm now going to go into property. That is when we started. Ndichiriko futi I skipped but murikuona masponsor. Ndakamborarama nawo masponsor. Mungatoenda kuFacebook munoona tasaikazi fresh bakings. Ndini ndaitoreko ndichitoti ndivhuroka page. Ndaitongana 3 AM. Ndoita zvimasponzi zvangu izvi. Mwana wangu mukomana aripo panapa. Ndoti ndaita bhaketi rangu iri. Chitora mwanangu upinde tengesa. Aitengesa ndichitoti kukatononoka mari yacho ndakatoti ndakatoiusenza mari yacho inonga saka mwana wangu aiwe yashena iriwo. Ndauya mama zvaita toverenga mari dzedu dzaive dzekulokesheni dzinouya ari ma100. Toverenga churu kudai nemwana wangu tobvisa kekustoka kamangwana. Kusvika ndazoti mari iyoyo ndakazviendesa futi kuchikoro. Ndikaita kosi yangu munoziva kosi yebaking kuti inodhura. Ndakaita ye2 days. Burikidza nemasponza angu. Ndikatotanga kuchiita makekes. Ndikatoenda kumakekes angu andaita. Zvakatowo zvokusinda. I survived. What I'm trying to say is kuti usati ndine mari shoma. Usati ndine mari shoma because inini murume wangu aizoti naimwana munera soko zvezvo hamunotsvaka. Hozi ndaigona muti ndipo 100 rand zvangu kuti ndakuisira pamuzinda lodge pamuzinda conference center. Hamusi kudonga mafinzi ndaitoenda pamba pevanhu zviri sei testai kaya musi kudoti order ndotopiwa order ndokanya kumba ndinokanya fulawa yangu ndotoendesa kabhaketi ndokana ka 5 liters kana 10 liters ndotodzoka ndane mari baba murume wangu akadzoka ndoti aka 100 rand kako kainga wandipaka ini ndatoita kai 300 patime iyoyo taitorara. So hakuna mari inonzi ishoma kuzosvika pandiri panapa izvo zvakaoma zvokuti vanhu vakawanda izvozvo vanotiwana vanoti ndiyo blessing yedu ndini murume uya wavaishora uya vamwe vakutomuda naindeseka ukadoma kwesoko vakati maiwealala uya mukaona kwaakugara munofanira kuseka chimwe chinhu madzimai ngatiitei life yatinoafoda. Yes. Kujobheki kuya kunonziva nokuti kudhunusa kwebhoti ikokuya asi maiti mukandiona ndakachaina mairamba bhozi ndaitogona kumechanisa zvichienda kumusha mai vangu vaizviziva kuti murume wangu aigona kuti shamwari kuda kuenda kumusha asi inini marandi ndodii ndaienda ikoko kujobheki ndoenda ndonotenga makaki trousers angu nemashets evarume ndoenda kumba kwedu nemachangandibhega ndine yekuenda yekudzoka handina yekunodya kumba ikoko handina ndine tugobheti makaya musikumonere so ndaitoenda ndotengesa ndaikusvika ndowaridza pamba pedu kudai vanhu ndotanga kutenga ndaitozodzoka ndichibva kumusha ndine mari yekuya nditotengera kuti riko haisi yedu itakangoinvaitiwa iyi haisiriyo yedu yaiti haisi yedu. Ukangodaro usati waona kuti pamwe shero arikutosei you go out of your way nekutonetsa kana murume rarama life yaunokwanisa ende uripo palife yaunokwanisa usave comfortable uripo iwe kuaccepta pauri nekuva comfortable nepauri zvino zvakasiyana. Kuaccepta kutogara kutogara nditodya sadza nemuriwo it's fine then kusava comfortable kuziva kuti ndopandiri but hapasiripo patichagara. I would always say to myself ndaima nziyo yakudzi
Yes. Don't a voice now. I would sing that song. They cheer on what is this way. This is not how much. Terera inurondo comment section. Terera inurondo. Munhu ari kubhadhara imba ari kana kunotyisa okubhadhara ari kutosafa zvikwereti. Achava nokudla tapedza kudla apa toenda kumwe kunodla zvikoko ndiri kutozvisimudzira ndiri. Saka imwe lifestyle yatinenge tichida inotipa pressure. Accepta pauri asi usave comfortable pauri. Usazviudze kuti pandira always tell Chero kuti Chero when I met Chero aiswera zvakakatovata kumba kwavo. Saka muri kuiteiko? Takatorara handitobhuyirani ndikati a young lady like you uri kuswera wakarara. Uri kuitei wakarara Chero? Because mama Chero unaye usei Chero une Ufusoko tukudzidza every day new things. We are learning new things every day. If I could show you some later panapa you munogona kutoramba kuti tikashanda tiri tu kusvika izvi pari. I'm so proud. Ana musoro webrown. Don't accept pauri usave comfortable. Ngatingo, you know, as women ngatisimudzirani. It could be an idea. Saizo zvini ndine idea. Ameno vachanda kundibata. Inomiwa TV. Ndine famu iri ndinotoda kutobatwa nehuku. So ndinotoda vakadzi kana 4 uyaitichengeche huku. Mumwe unenge une idea but maybe uri kutoziva kuti huku ndinotodzigona but handina nzvimbo. Ndine nzvimbo huku handigoni. Ichokwadi haiti inomiwa TV. Ngoti yes yamene yakasiyana inomiwa TV. Ndikuwaira kuti mwanyanya. Usati ukatarisa wote ndini andikula pamwe musoro mutori atori a well of wisdom. Atori munhu wokuti akashare idea yake newe nezvaunazvo iwewe unogona kusimudzirana. Inini I'm all about women. haisi tii yega inomiwa Samira. Chimirira wone yedu yemusi wa 10. Mira wone yedu yemusi wa 10. Mira wone yedu yemusi wa 10. We need each other as women. That's why I always find it shameful kuona mumwe mukadzi achibhesha mumwe mukadzi. Ndinorwadziwa sokuti vaudze fashion police mumwe mukadzi achiti kusimbisa. Ini ndiri kuenda paposi yako ndoti handiti bozi ngatoona brain dzako kuti hauna kuti kwese. Ndizvozvo handi mukuzviwa ndisiri ndikutaura ndomwewo iwe unotukirirawo. Yes, imagine varume as women ngati let's be there for each other. Nguva yebhodo yekuti godo kana kuzvisa mumaklasi chinonzi class tension. Tiri takadai hakuna class because iwocho uri thank you ro unacho asi unecha kujobhe kanzi uchikubinoni network with other Maxwell takarejista kudhara ivi. unotopa namba dzako Uyiziwa unondipa namba dzako maybe unotengesa maspices you say hey maybe unotengesa maspices maybe unoita makeup you know handi mukuma nezvizvi makeup yatinayo iyi anogoti afambire kana asina kubva kurudzi pano vanhu bheti vakukanganwa shuwa bheti aiwa bheti ibhodi so you see ndozvandiri kutaura as women ngatisimudzirane mwana so ngatisimudzirane madzimai anouya tichasiya queen haisi yedu ndeye mukadzi ari kutaura yeyu ndeya blessing ari kutaura muridzi wepano actually ari kuda kudzama kunde ndichakudzai kana nda kutaura ari kumaketa place yake iyi akatenga iyo ino yatiri ari kudzama kumaketa place yake ino Look at her. Wow. handiti maona waridziwe brandi aiwa inini chaita kuti ndisataureka iye iguest speaker so I
Instagram endo yake ipo. Oh, Posh. She dresses my celebrities. Look at her watching Murukumono. Even a friend as well. Thank you. Just tell us a surprise. Yeah. Good to see you. Yes. Betty in the house. Mwira askana. Mwira. Ukati lei o mwira. Ukati lei o mwira. Rangu Mudiwa ndakusuwa nguva yareba usina kuzoka chakuchimba zvino nguva yareba usina kudzoka nguva yareba usina kudzoka ukoyo wakataura wani ingawavi wakandidonesa anaimba betu unoimba anyway foni shumbura ndauda zvekumbesera kuimba ndambesera kuimba telefoni shumbura telefoni Did
Anzimba kurwizi. Anzi kurwizi baby. Anzi kurwizi. Kurwizi. Aba kuyadzima yena. Kusuka kwa iti. Wewe. Very good life yangu. Tuzoto